Sipineji nai, sipineji woye. Sipineji woye, sipineji nai. Programu ya Amuno imba Giroria, Gave Giroria Matibaba. Sipineji woye, CB wewe. सुख दुख झूठे asinaidedi sibi koiye T-Fred aingotadza kupfekedza magistrate maspiritual spectacles here vazvionere vega zvakaitika pane kuti awese mari achitsvaga malawyers. ko ndingagozivewo hangu ini hamenoka imimi munoswederoteerana kani nyaya dzepamasocial media apo. musadaro henyu mukaita kunge hamusiri munonditega mutunyaya tumafacebook ka. iwe usade kunetsa mhani iwe. Ko iwe mazuva ano kawangoti zizi haufaka nenhau yekurorwa kwamainini-fadzi ndiye kaDhisemba wacho uyu watadai kutarisana naye kauyu. zvevarume ka zvakaoma muka inonzi murume kupinda denga kwayo kuchanetsa. Henaro kwaingawa ndakazvitaura paya paipa wakandiratidza kapikirawo mufoni handina kukuti mainini vangu havaisirei kwini. kungotiwo fadzi anozozvinyanyawo but still futi varume nehuku hapana musiyani nyange ukamubata sezaya haachadzi kukudosera. ndiri kutoziva ndokwazvichatoenda imbomireka kutuka vanhurume imbotipai kamamiriro akaita nyaya yacho katinzwewo isu. unoziva wani kuti fadzi akadzidza ari kuti akanetsana nemufesi wake nenhau yekuti fadzi akaramba kuchinjiswa senemu achipiwa yemufesi wake. imagine dedisibi nemasertifiketi ese ana fadzi aya kutanga kumachinjisa zita 1 by 1. chirungu chanyu ichi chamakuda kubatira padenga ka mumwe achapachema obvious papi pacho kamurume pachachata nemunhu anoramba kuchinjiswa zita watuma kuzomuchinja unhu iwe watadza kumuchinja zita. nemiwo dedisibi mungabva madaro here kamuvengero kamakaita munin'ina wangu akaka asaka kuvharirai panze kani. zvipikowo paye iwe ndogara ndichinetsana kaneumba munomiwo nekuda kubatira chirungu padenga yezvoka nhasi zvaiwana kangwarati kuramba kutora senemu yemurume kachikoshesa madhigiri ake manje akanyangera aonaka semu anga achizongokoshesa madhigiri ake kakudarika murume wake saka mufesi uyu ndomupa 50 out of 10. ipapa handisi kuramba dedisibi poindi yangu iri pakuti nenguva diki iyoyika mukatarisa munoona kuti 2 months hadzitokwani anga atotsvaga umwe nguvai aitohura kamufesi uyu akatogona 100% chaivo. imbori nebasa reko chisene muchenyu chochocho chaida kuramba kuchinja kuda kuzviita kamuzivi too much manje huonaka every time vakadzi vese munogara muchingochema varume vanohura but tikadaidza tina chemugaba apa ndimi munofenda inga unoziva wanika kuti mota painofambaka inosungirwa kufamba ine spare wheel zvimwe chetewo neboizika tinotodzikurudzirawo kugara vaine 2 kuitira comparing kawozochuza 1. dedisibi panze panenge pane munhu kana asiri chikombera ka ndichikombera because hakuna mumwe ndiye gani kumba kusinganakidzi. tisvikewo pano. wechidhaka pinda sawira. naonawo kamaindiya mukuru wangu chasara kutongopfeka sutu dzemataya chete. izvozvo here baba chikombera wabvunzei ava ndiyo favorite channel yawoka vasora sei vamwe kumba. bolato mudhara CB ko makorokotoka Man United yakaenda kakuma-round of 16 watotanga kakushaya nyaya chikombero zvinyowani here izvo. aizve ko wambonzweko chamama ko coming to America kayabuda. ipi iyoyo mazuva ano handina dhata kawangu hanziko ifirimu here. zvemudhara firimu karama ititi featuring Ed Murphy produced by Kudachamisa. sanditauriri hoyo murandakadzi anondipedza gore rino manje hamunyare varume vakuru here kudzingirirana namaititi zvemeni yuma matopedza nguvai. Sipineji nai, sipineji woye. Sipineji woye, sipineji nai.